rangu ndinonzi Leo Jakarta Erics. Aiwa, tinotenda nerutsigiro rwamunotipa kuti tive patiri nhasi ndimi. Asi pane zvichemo zvamunozotipawo muchitiudza kuti isusu tine muono wakadai, tine muono wakadai. Ko chakati chakagumira panzira, ko chakati chiri kuya rini. Tinotodawo kukupai kugara muchinakirwa, tisakusiyei mune nyota. Asi izvi tinozvigona chete tikabatsirana. Satauya nenyaya inonzi sponsor a series $2 campaign. Iyi ichaita kuti zvese zvichemo zvenyu zvese tizvisadzikise. Saka tinokumbira kuti mutisapote vari diaspora, vari muZimbabwe, vari kupi. Information ichanyorwa pascreen. Motibatsira kuti zvinhu zviite. Zoitwa mwanangu izvizoendwa toita zvese isu totenda kuti tapepuka tichifema mweya wacho waipa wakuzarira watenderera mweya wamomotera. Okay. Saka, I think it's a very good time for us to timbotaura and tikurukure. So how was your day, Daniel? And the rest of your day, Beth? It was okay. Thank you. Saka zvazofamba sei nomusikana wako anzi chii kuhospital? Aicha miscarriage. Miscarriage? Anga nenhumbu? Daniel. Asi pano zvawasoro kunditaurira? Kana. Ndatonzwa kudaro kuhospital ikoko. Ende haisi yangu. Anditombomuse zvekudaro musikana uyo. Too bad. Saka azoperekedzwa nani kumba? Achiri kuhospital. She got admitted for observation. Okay. At least that's one headache out of the way. Anyway. Sisi wako wangu wakutaurira here about the meeting at Tai. It looks like taakumbofanira kutomboita lay low for now. In fact, taakufanira kutombovharisa zvese zvimadirty dealings zvatanga tichiita since mama wenyu vachikambena. I told him about that. But studio kusarandi? Only the business side. My drugs, no. And uyu musikana wako uyu Lucy utombomira kuti adile newe handiti. And pamba pano is off limits for now. But did Lucy apindira papanyaya idzi? Andimati Lucy is family. Manje cutting you off like this and you only raise suspicion. As long as asingazooni zvaasingafaniri kuona ukanganisa campaign yamama yenyu panapa. Okay? Otherwise, zviri kwauri. She should be fine, Amo. And you, Daniel, you better cut off all your dealings nema ghetto bases. And if you go to Pane Maria or Garochiwana anyway from them. Saka please, varisa zvese. Okay. Okay, I'm done. Amai Jerry vambouya angachida kutaura nyaya yavo iya yekuvhura rehab, saka vada kuti ndivabatsire. Kuvabatsira kurehab? Une zvaunoziva here nezvekurehab iwe? Aiwa, vanga varoda kuti ndivabatsire kusaidi readmin. Kubasa kwavo? Kwako kudi? Vanga vati tavanga kuti inini ndoenda kubasa makuseni.
then masikati ndoenda kurehab ndichinovabatsira until tastable. Right. Kuswera kurehab iwewe nezvinhu zvinoitwa kurehab nevana vanenge vari kurehab, vanhu vedoro, wembanje, wemutoriro, etc. Aiwa, this one is a bit different. Tanga tiri kuda kufocus on counseling as the main objective. Counseling. Sort of kuti tobatsira vanhu before they become addicts. Nemetanadza. Ndiani munhu iwowo wakaona nda kubatsiwa before aita problem? Anyway, mukuitirepi? Pane nzvimbo yavakaona Pangoni apa. Pangoni pedu apa? Mulocation, mugeto, rehab. Chimbaita itoni? You never know Batanatswa. Ndakatozogara pasi nezvazvo ndikatoongorora kuti there's a lot we can do to help people with community muno. If you want to help people in the community, get them jobs. Wanoda mabasa. Hey, mabasa akawaniko mukana kavhurika. Yes, I know you might be taking this slightly. Asi ndakatozonyatsoona kuti mudzimba umo vanhu vakaremerwa vabatanatswa. Kana iyo domestic violence haisiri kuvarume chete. Kune vakadzi vari kurova varume zvisingaite mudzimba umo. Iwe wakusuwa kutondidenawo iwewo nekuti ndakarowa Taini. Wada kundiita munhu anoabhuse vakadzi. Ndakambokurowa here iwewo. Ko ndo wayatosvika here. Taini ari kupinda papi apa? Ari kupinda papi? Yes. Ivava ana Taini ivava. Ndo vamwe vari kutonidzawo counseling iyoyi. Saka imimi makutotanga project yenyu mutori nevanhu vamakatageta mulocation. Manje makadena mago munorumwa. Amene yenyu. Ndaguta. Zvematoguta. So, today I prepared your favorites, fish. And since the kids are not around, you can even play in the living room. Nice. Thank you. You don't look excited, one. My dear, I'm without indicators. Ndojamba up and down. You see, this is the problem with you. Baba jira ugone kufara onini pande ndichifara. Unenge uchingotaura rafu chi chakadaro asina. Kufara manje. Kufara. Sike wautomboruziva kuti ndiri kufila sei. Ndiri kufara here kana kuti kwete. Bajeri, I know we have our problems that needs ironing out. But when I'm also putting in effort. Effort iyoyo da uri kuisa pa-attitude yako, my dear. Was that the way you treat and humiliate me sometimes? Uzotonyadzisa, my dear. Imagine ndichiudza bhozi rangu kuti inini unondorova iwo. Mupacho ndionenge wandigomborisere bajeri. Saka ndozvauda kudzidzisa vanhu kuri yabwenyu. Don't say that. Iwe you know my upbringing, one. And ndichitrai kuda kutochinjawo, but hazvinitasobatsira vanhu izvozvo bajeri. My dear, iwo zvingani zvaunonditadzira iwo. Wakamona ndichisvika pakutsamwa zvokusimudzira roko kana wandezva. I'm sorry. I think ndoufanira kuita first client yekuri yabwenyu. I'm sorry, my husband. I promise. I'm going to change and ndimbozviite futi bajeri. Zvona kukanganisa manje muti andandagadzira. Nah. I hope you mean it this time. Okay? Chipakuraiti Jesu this. Kozvimwe zvacho. After the main meal. Didi, kasi mushema. Iwe, yote dishi rogezera maoko uko. Didi vari kuchema iyo nyaya. Hano asikuchema lesi. Toda dishi rutaura. Ko hamusi kudya wani? No, fine. Dai amai vadzoka.
ndiri kungofunga nyaya yaShamiso naNhasi. Shamiso. No. This is not happening. Huh? Apa Eddie wachabva asungwa futi. Asi Daddy, I don't think Eddie wacho ndiye mukuru drug pushers iwavini. I know. And I know who is behind all this. I think even mabhesi kwacho chaiko, I know. Saka muchaita sei manje kuzi pamwe ivavo ndo vari kuziya kuna Shamiso wacho. But Daddy, kuti tikaenda kumaredhiyo kana kuTV, even pasocial media tikaisa Shamiso wacho togona kumuwana very fast. Yeah, that's a good idea, but nyaya yakaripotwa. So we have to start with the police first. Utomwana ari mupenyu. Chii, mwana ari mupenyu kuita sei kwacho? Tichamwana ari mupenyu apa. It's fine. Usi akataura zvaakutaura. That's my only prayer kuti tomwana ari mupenyu, because if anything bad happens to her, no, ndizorarama sei? Tikangonomutora pasina zvese chamenzing'a chii newe naiwe chii. Let's just hope kuti Daddy prayer yavo inoita sozoka chii Louise. Anodzoka. How are you, baby? What do you think when my daughter is missing? I understand that. It's not easy, baby. Mwana tumuwana. How, Joe? Faith. Just have a little faith. Come chimberaro. Ari mumbo. Ndoona. Ano. You know what? Ndakataurira boys zangu. Kuti beta look around. Mwana kana asina kukwira motokari kubuda muno munotoni. Tumuwana. Very soon tumuwana. Nditi John ndakutya ini. Kumwana wangu kana akatorwa nevai vanochekeresa vanhu. Ndozviri kuitikwa kwamazuva ano. Unowana munhu asina kana mabody parts. Uri kumuziya here mukomana wepanjanje uya kouya wekuGMB? Nangu ndakutya ini. Baby, uzotokadaruka wakutoshungurudza moyo wangu. Come here, baby. Saka iwe wakuita zvana Joy? Joy shamwari yako Tete Joka. Amai vakakuonai gogoshamba, hanzi vakakuonai muchikisana mumota. Baby, kutaura chokwadi mama wakatadza kuona. Sure, Joy ndakamupa lift, ndakamuona achibva kumashops uko ndikamupa lift. But ipoona hapana zvimakisa apa. Mama wakandiona nchumba wallet yake yanga asiya pasiti. Wafunga kuti makise. Tadada unyebedzera kudzungaira pana Tete Jo. Zvongaite zvaJoy. Joy chaenda akamubvunza akabvuma one. Akabvuma. Aikuzvotesa wewe. Iwe naJoy manyazowirirana here? Munyanzowirirana here? Unoziva wani baby kuti handingambodari I love you plus ndakukurora. Ndichada kana zvezvekurora zvacho ngazvigara. Come on. I want to talk kudzai. Iwe. I'm sorry, all right. Kandakamupa lift. Wembompirei lift yacho. I only love you. But pane zvinhu kandiboona taona mwana wedu chini. Saka iwewe uri kundudza kuti mwana wesister yako ndiyakamitisa mwana wangu. Iwe. Hauna kunzwira pepe kuti pane nyaya dzakawanda pepe. Pakabuda vakomana vakawandisa pepe. Tatingaurape takagara munyaya iwe. Aiwa, get. Ini ndau yazokuona kuti uri kuita sei nekumeka sure kuti ndikuudza kuti mwana tira sei tiri kutsvaka. Ungoadya here pepe. Kana kuti handipa Karina apo ndinokutengera chikafu. Unofanira kudya something baby. Mina ndudza mai kuti ndakumbobuda. Po baby. Saka mkume dog zogarino. Antombozive DJ.
unosashamika shamandiparira pamba panapa. Iye zvakataura makatanzi kana wada kufa afire pamba panapa nekuti anozopinza mukomedi bhizi. Ndo zvakataura izvozvo. Atanzi mukomedi munhu bho nekuti akavabatsira ende asida kuti vapinde bhizi nenyaya yake. Saka kana idaro panapa akabvirei achienda kupi futi? Ticheka izvi zvaakuconfuse izvi. Pamwe akaitwa mitsi kana Lucy. Lucy achita mitsi dzei? Ticheyasi pane zvawakanzwa here iwo? Ndiudze. Pamwe zvemadrugs zvandakamunzwa achitaura. Madrugs? Yekuti anwe kufamasi. Okay. Saka Lucy anokwana papipa. Pamwe akagumbuka kanini kuti Shamisa kugara pana. Plus akanzwa kuti ane nhumbu yamukomedi. Asi unogona uri right DJ. Asi zvomubatsirei? Kana akauya zomutora tisipo panapa. Chimonyadzozvifungisa izvo mama. Asi DJ unogona kunge uri right iwo. Rega ndimufonere timbonzwa kuti ari kupi. Togona kutobata chichokwadi papa. Rega nditorere mvura. Uya nemvura. Morning. Hi. You look ready. Let's walk in the studio. Not the studio, but I want to pass through the hospital, check on that girl. And then? And then see how she's doing. And see, maybe nobody's talking number one. You seem attached. Care to share? Not attached. And there's nothing to share here. Anyway, it doesn't bother you how we're so cold as a family. I feel like sometimes, we are so carried away by mom and dad's attitudes, so we don't know anything else. And this was brought about by that girl? I'm being serious, Beth. You know, sometimes, I even ask myself, if it wasn't for mom and dad, how would I have made it in this life like this? Look around. All we know is make money in whatever way, without any conscience. Now you're failing me, bro. I don't know this new you anymore. But one thing I know for sure, mom and dad will not like you like this. Then I would wonder if they've ever liked me. To be honest, this campaign, this come as a blessing, because I want a new slate now. I want to focus on producing artists and make a clean business in it. And I lose that I see married, because married now. So how do you plan to do that? Because it looks like your girlfriend is good influence on you. And you'd find someone like you too. Now stop. Stop mocking me. I'm just saying. What's na mama? Yeah, I'm picking her up to airport Muscat. Okay, cool. And please, so uzabereki about pfungwa dzangu idzi anditi? I love you. Love you too. Ndakakudza kaneziva kuti uchandiudza saka uri kufungei? Nezuro kawinako but wait for my turn. As come back and you know I'm a sick romantic. You know that. You know what? I'll also have to top up my game. That was challenge, That's a competition. Oh, baby. This is love. Love should be an everyday thing. So I'm just part my ideas. My ideas way. Watotanga baje. I'm just joking.
Ideas kwa bana tuma ideas. Adatongo nawo ukuthi uneta sei. Mana, apa unone kodzanga. Iwewe. You know what? I want our marriage to be successful. Honestly, I don't have support from my family. Iwewe, vana vangu, you are the only people that matters to me. Yeah, on that one, futi. I don't out. But don't you think it's high time umonona baba wako? Huh? Uzona Nigeria watumbwazia wasise kuri wao. My father no, babe. Unoziya pakafa mama ndakatongozudza kuti inini ndaanerera. Handiti sikakumba kwavo gumbo rangu iri kairibajerika haritsike. Ngavagari vaite zvemukadzi wavo nevana vavo vanoda, not me. Saka dagara kwada kuti ndione kuvana futi. Bebe handisi kuti inini imbotoenda mangwana. Ndingoti kana kwazozvifungawo handiti. You need to forgive. You know, forgiveness is also ngura munhu. Iwe wacho ne bitterness. Now when I go square up and up on my anger we now. Sometimes I think my daddy issues were out so much. I'm sorry to put it that way, but think about it. Hey, also, okay, I'll think about it. If not, let's just do the dishes. Let's not kill the mood. I'm going to play the Zumburuza. That's Mutoda. Ndika machine. Wamukasai. Tamuka kubataniso. Wamukasai. Taura zvakunene wakasununguka. Maita natso wakubuda makuseni kuenda kubasa. Saka mimi msikwenda kubasa. So you're not happy to see me this morning? Anongodari. Anyway, Tanzotanzi, you're not feeling well. Hanzi waingo rutsa. Ndina kadari. Samuna acharwara. Aswaita zvishike. Ni nhumbu keyo. Nhumbu? Ndina nhumbu ini. Asi nyimo dzandakadya manheru irini. Ndo dzandairutsa ini. Taini. Manje kana uri kuramba ka kasaisi yangu. Iwe Andrew, zvambonyatsoita sei? Iwe maita natso wakanyatsokuudza kuti chii? Hanzi wakakona uchibva unotenga mapiti after wakona uchingorutsa. Iwe manje vanyari kunyepa. Ndina nhumbu ini. Alright. Kana kuri kunyepa. Ini ndakunotenga piti. Handiti ndoya toona kuti zvakamira sei. Ndizvoka. Okay, Shamis. Wait, Drew. See? Ewe, what do you mean auzivi? I mean, where is home? Unogara kupi ndinokusiya? Okay, Shamisoka. And it's yangu nyaya yako ka. But all I know is I need to drop you off somewhere. Home to be precise, and I have work to go to. Handina kwekuenda. Nekuti kumba kwacho ndakaita zvekutiziswa. You mean kumba kwemuna kumitisa? Is that your boyfriend's house? No. Haisi boyfriend yangu. Nyaya yacho yakareba ende inonetsa kutsanangura. I was abused per sex party. Sex party? Really, Shamiso? So you mean your mom refused to take you in? Okay. Skapa wabvire kumba kwacho kwawatizira. Handiziye. Ndakangotanga kunzwa kurwara. And ndangotanga kufamba. Pandakabuda pachona, I was trying to save Eddie mukomana wachona ngakanditora. And ndasada kufira pamba pavo. Skapa wadenomba kwenyu? Handina kwekuenda. Ndangoti dai ndakangofira chero musango nekuti Eddie aisapiwa mhosva. But saka manje apa unoti achangopiwa mhosva ere kuti kushaya kwacho futi still? Skapa wada kuenda kupi? Handiziye. Dai ndakatongofa zvangu musango. Chokwadi chedu ndechekuti baba vangu vakandiramba ndiri mudiki.
and gogo vangu nasekuru vangu vakandichengeta ndo vakandidzinga vakandiendesa kumba kwana Edhi. Gogo vangu vaindida handizive kuti vanofunga kuti chii nekuti vanogara namama vangu asi uda kana kundiona. Alright, okay. I think apaka uda time umbofunga nditi. Saka pa ndakutora ndane kumba kwedu anditi. Then I will see a way forward. And unogona kundisiyeni parodhi ete basi ndinoona kutamba. Alright, apakapa parodhi kapa achatiiti. Saka yoga ndinoda kusiyamba kwenyu ndika when you are ready. For now, let me take you somewhere safe. And okay? Asi nhaya mai zvataurwa namadzibaba zviya kuti ndo zviri kukonzeresa kuti Shamiso asawanikwa mwana wangu. Kana ndimiwo baba vasina kumbobvira gara navo kana zuva rimwe chete zvaro amai zvonzi ndokuri kubva mhepo ikoko. Aiwa hazviite. Unoziva zvinhu zvemweya zvinonetsa izvi. Zvinhu zvemwe zvinonetsa pamwe zvezvizvi kubva kwavo ikoko pane anenge akabata-bata. Asi manje vaita zvekubva abva pamba. Amai kutetereka mokuziva. Kutopenga kauko kurasa njere chaiko. Ipapa patiri kutodaro Shamiso wangu amai akutopenga ratobenzi. Kana mwanangu kana kupenga chaiko apenge. Asi nini chiri kundinesa jekuti madzibaba vari kubva vati havasi kuona mimba. Mimba inoshaika chirudziko. Kungonzi hapasisina mimba chirudzii. Ini ndakutofunga kuti ana Zebuka nemukadzi wake vakadzinga mwana mushure mekunge auya kumba usiku chete. Shamiso anenge ainayo mimba amai. Ini nakandudza mai vake kuti akaitwa pregnancy test zvikabuda zviri positive kuti mimba anayo. Saka chi? Saka menoka pamwe matest acho iwaya they are not 100% correct. Ndo zvinhu zvacho izvozvo zvemweya zvacho izvozvo zvinoita kuti vanhu vangodzungaira ichingodzungaidza vanhu motofunga kuti pane mazinyaya ipo pasina kana nyaya. Amai toita sei? Toenda kwanana baba vacho kuhama dzababa vake tombononzwa kuti chi. Handizvi kunzi hanzi achadzoka ega. Kana ndimi amai mazuva mangani paachadzokera pacho ipapo ndirini. Imika achigara paiko mwana yeye musango imomo. Achiita sei musango imomo mazuva isewai. Ezvinezvika ezvizvi ndakutoona kuti asikana ngatisapindei nemwoyo. Nyaya dzemaprofita nezvemweya izvi kana ngatisapindei nemwoyo. Isusu let's face reality. And reality is Shamiso is missing. And we don't have to sit back. Ngatitsvake mwana. Musoro wangu wakutotemai. Kumati kudini zvekuenda kwababa wacho izvi. Iwe na baba wacho masalad aya. Aiwa. Anonetsa. Amen. Rega tigonzwa Zebuka kuti anoti kudii. Hapana zvekuti. Aiwa. Kondepi kuimaba. What's the emergency? Kimka watosvika right time chaiyo. Nechidautka undibatsirawo kurongedza zvinhu zvangu pano pakaipa. Saka ndoda kuti unitorirewo mubhedha nestove nemaplates angu aya unozvisomba kwako ndozozvitora ndadzoka mumusha. Hausina kuzotaura nyaya yako asi chabvunduka chadendasi. Pano pavhurika hombe Kim. Shama I'm pregnant. Pregazi asi ndiyadendazi kasi vari kuiramba. Havasi kuiramba but apa havasi kutozviziva vari kutofungira. Saka izvezvi vaitoenda kumashops kunotenga pregnant test. Saka ndoti vadzoka ichi ndatobuda ndisipo. Ko vazonitenga sei PT uchitoziva nhumbi yacho unayo? Chimbondibatsira kurongedza ndozonyatsokuudza nyaya dzachona kani. Makasi iwewe nyatsotaura nyaya yako chaizvo kana kuda ndikubatsire because ndogona kukushiridha iwe watosiya wavhura hombe dzinosara dzichinditsoma futi. Alright. Kimunoza nyaya iri pavaka. Nina I'm married shama. You are married? Zvarini futi? Aiwa usikanemimo futi. I'm married nditone 6 years ndakaroorwa. Amaiwe. Apa nditone kamwana kane 4 years kumushawo. Ewa hombe munovhura zvenyu asikana. Kwaiko kugeza zvako. Papa utoluka kunge ka 22 year old zvako. Da. Kim aiwanikani shamari. Chitochindibatsira ndikasika kurongedza zvinhu vasati vadzoka. Ndatsoriona ndotomhanya kumushaka. Ndimbonovhara baba makamawana aya shamari. Kwakutoda kamushonga wekudzora nhingi kuti usazonobatwa kumushawo.
Kim wakangwarira basa rako haurisiye pese asi watofunga shamari but Kim ka pane chinhu wani please usazoudzana naJoy please abva tombozvizive nyaya yekuti zvone ndiri married ndokumbirisawo. Aiwa, your secrets are safe with me. Kim ana kuchengetera masecrets ako. Don't worry. Waita hako shamari. Ndite ndimhanyeti ude shamari. Baba vaye vasati vadzoka. Muntu akandisvikira ka. Tembudzobhegirira mberi. Naiwe, zvino kumusha kwababa washama wacho chikutombokuziva? Ndakagumisira kuenda paya pandakatizira nenhumbi yaShami ndichiri mudiki paya. Ame mwana apa munosvika muchiti kudi? Kondoguti kudini nayi Miranda? Ndongotisvikotaura zvataurwa namadzibaba. Apa vanotongoti mauya nekuti maane maproblems. Saka zvinondodii? Aiwa kana ndiwo wakazvitarisa ndoti mwana wavo wekwavo dzinza rekwavo atetereka, mimba haina baba haina muridzi, ndongogara pasi hazviite ndokunovaudza zvazviri. Amai mwana aya ndo anonzi makuwana. Zvatinoitirwa nevana so pakashata. Anyway, ini ndanangwa kuti tigozonzwa kamadhire kwagogo aya aufa. Kuchadzokereka iko kune zviri kuitika izvi. Apa iwo wacho mushonga yacho kutombogeza here geti? Miranda, ndozvifunga nguva yezvekugeza nemishonga. Ndoti nyaya dzadhiti Jo, ndoti nyaya dzaShamiso. Kana ndiwewo ndatokangano ini. Nino ndichatozogeza nhasi. Musikana munguzoera kuti Fiona pepe yakati hazvidi kujambwa izvi. Ati ndichageza. Kwaivo dheti Jo, vakazobvumerei kwaFiona iya? Kubvuma. Hanzi ndanga ndapa Joy lift. Saka ambuya Shamba vakatadza kuona, havana kunyatsoona musha. Iwi, ngangoti nini right now I am too worried and my hands are full nenyaya dzaShamiso. I cannot be stressing myself about Mjolo. I'm not doing that. Aiwa, inozoticheke. I just hope and pray kuti Shami kwaari kokoka ari safe. Kuzi kuti titi kutata. Aiwa kukuro iwoko. Zvakaoma kane ininika zvakandoomera pafair chaipo. Vasikana katongoedza futi zvekwagogo vaive. You never know. Ungotrya. Kapa totanga taona kuti izvi zvafamba sei. Hatingangomhanyirika and then zvikaramba totrya zvimwe. Handina problem nekutrya zvimwe. Alright. Zoitwa mwanangu zvizoendwa choita vese isu totenda kuti tapepuka tichifema mweya wacho waipa wakuzarira watenderera mweya wamomotera. Okay. Like I said, Sham, nogara muno handiti. Pane zvadogadzirisawo. Saka ndichaukira muno. Certain noise. Handika. I'll get you something to eat. Rumwa mukaka. Alright. Vese isu totenda kuti tapepuka tichifema mweya wacho waipa wavakuzarira. Uri kutodiko loisiwe? Mama, ndiri kutokuudzai ezvidhedhi vari nguva yavanombochema vari vega nenyaya yekushayikwa kwaShamiso. Stress yacho yavainayo ka vakaipa. Haiwe dhedhi kudi kuchema? Ndiri kutokuudzai ka mama, izvezvi zvitete vakauya nagogo Shamba vakasiya vati shaudha saizi inokwana panapa nenyaya yaShamiso. Ari kupiko nyasha anditsanangurire zvizere pamusoro penyaya zvinonzwika. Saka mukuti ndunyepa? Inini ndamunyepi manje mama. Izvezvi zvikutaura kunoka Shamiso hasi kuwanikwa. Apa vari kuti hanzi Edi akasungwa nyaya dzemadrugs here. Ariko kuchitokisu. Kamfunga ndikunyepa munovhunza dhedhi vadzoka. Ko makadi undifonera ndakakasika kudzoka? Taida kufona kasi dhedhi ndovakati hanzi tisakufonerei nekuti maikonzendera neurwere hwamamaenda kunoona. Saka vakaenda kunoripota here kumapurisa? Ndakanzodaro hanzi vakanoripota. But vaiti hanzi Shamiso is a missing person now. Saka rega nditofonera kadhedhi vako vakasike kudzoka vanditsanangurire zvinonzwika zvizere. Vafonerei. Mama.
chii? As you're not feeling well. Ndofunga BP yangu yakatokwira. Apa musoro uri kuita kutema singaiti. Ko Edina DJ varipi? Kose usina kubvunza Shamiso naeLucy. Ah, mama. Cause you think I don't know who she is here. Eddie told me everything. And to be honest, kana iriyo nyaya mama ndishedzera, honestly I understand. You understand? Ndochokwadi chako chauri kuziva here naeLucy? Yes, mama, I understand. Asi pane zvakaitika, asi pane zvaakataura. About what exactly? Mama, you are confusing me now. Okay, where is she? naeLucy. Saka pana chauri kuziva iwo kana one. Chii, mama? You called me yamukati mune nyaya yamamuda kuti taura. And now you're talking nemadimikira, mama. Now I don't understand. And Eddie is not picking my calls. Shamiso is missing. Huh? Are you sure hana kudzokera kumba kwavo or something? Eddie akatorwa nemapurisa. Ari kuita zvekutengesa madrugs. What? Eddie, mama. Saka makabva matadzwa ndifonera ushuwa nebaba wanyasha. Izvozvo ana amai kumboko vanenge vautoti ndakatiza nyaya idzodzidzi. Asina nyasha. Kuima nditi manga mafambira nyaya yeurwere renyu. Ha? Kukufonerai kana kusakufonerai hazvina zvazvaichinja. Dziri nyaya dzashamisoka. It's very mysterious if I'm to tell you the truth. Mysterious? Zvikutotonge zvine chivanhu chaizvo. Saka dai takaziva katisina kumbomanikidzira mwana waya kuenda kumba kuye. Kwakafunga kuzviuraya nhaye miti noita sei? Please. Amanyasha, makundifungisa my worst fears now. Please. Pai, we made a terrible mistake. Ndinyatsozvifunga sokuti kubva paitika nyaya dzashamiso. Andisanamborara kana even a single day chaichaivo. Ndapererwa na. Ko hanzi Eddie wacho akasungirwei futi. Ichokwadi here kuti anoita zvemadrugs? Izvozvo Eddie ndiye akutoziva izvo. Zvaakutoda izvo. Chikuitika mazuva ano ndechekuti vakomana ava vari very desperate for money. Ndakatomboenda kubase kwacho ikoko ndikanoona vana vadiki vega zvokuti kana Shamiso anga ari kusex party yega. Amen. Ko zvaanoita nga anobva mimba yakadzikama 1. Namai vake vaishuwa. Aya zvakaoma. Saka totofanhaka kuti tiende kumba kwacho. Tinonyatsonzwisisa kuti zvii zvakanyatsoitika tisipo. Yeah. If you say so, yes. Ndakatomboenda kubhabha kwaJimmy kwakwe ndikaona kwakavharwa. Ndikaenda kumba kwacho zvikanzi hapo. Ndikaenda kubase kwakwe vakomana vacho vese vakatiza. But ndinovabata zvangu 1 by 1. Ndovabata. Saka vasikana vachingodzoka tobva tatoenda. Asi gogo Shamba natete Geti ndofunga havadi kundiona. Zviri izvozvo chinyarara zvavo. Sekuti vakatombouya pano. Vakavavawo sei? Ndanzwa kudaro. Yeah. It's quiet around here. Where's everybody? Daniel waenda kupi? Studio maybe. Was angashita ana new artist wale to sign up. Okay. Cool, Daddy. Maybe a track. Hope the early morning a number one and I see. Anyway, it was better catch up later. Yeah. Dude, Mom is here and she was asking about you. I thought you were at the studio. Yeah, I'm going soon. Okay, is Lulu here? I was going to tell you. Shamiso is here. I can see that. And why, if I may ask?
Can you please lower your voice? Did you need to have enough explanation for this? Because that woman in there will eat you alive. In fact, both of you. What's going on? Shamiso is in serious problems, Beth. She told me a story, and I couldn't just dump her on the streets like that. She needs time to recover. A story? Oh, she has a story. You know, there's a lot of mystery around this girl. You hit her on the road. She's pregnant. The next minute she has miscarriage. And now she has a story. Oh, I almost forgot she's 16. What are you saying, Beth? All I'm saying is everything is fishy, dude. What if it is a trap? You know, we've been through all this before. That's why our parents doesn't want anyone into this house. And remember, everyone is a suspect. The mobile subscriber you've dialed is full. Please try later. The mobile subscriber you've dialed is not reachable. ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Kana kuti ndinyatsoziva kuti Shamiso ari pai, ndotoshayawe. I wish I had better news for you. Zvakangooma shuwa. Then kureva kuti hamunawo chamunoziva sematsananguriro amaita. Saka apa manext door ese makambofunza kuti pangashaya kana mumwe chete zvake angazive kuti Shamiso paakabva panapa akaenda newhich direction. Ndakatenderera kwese asi handina chandakawana ini. Ipapa ndatobva kupolisi nhasi ndimboitawo follow up pamwe vangandipowo zvavawana. Hapana. Kwaiwo mapurisa acho vadi kungoisa ripoti kuredhiyo kana panyuzi paZTV. Vari kumbonyararireiko vachiita secret mazuva achifamba kudai? Handitozivewo. Ndozvandandichitovabvunzawo. Vakati vakutotanga kufambira nyaya dzacho. Vari kuisa masocial media ese. Nesoro vakatoisa roadblock paKarina apa. Ko iye mukomana wenyu uyu chii? Maimbomuonera achitengesa ipo pano pamba? Munoziva kuti ndinyatsofunga kuti Edi angaite izvozvoka. Handina kumbozviona, handina kumbosangana nazvo. Kana kufungidzira chaiko. Even madays anenge ari pano. Ndikutoshayawo kuti kuchachii. Saka iye ari kunyatsoti chii apa? Mhosva yaari kupomerwa chaiyo iri kunzanzi ndei? Handitozivi, munoziva. Ivo mapurisa vari kuti hanzi ndiye mukuru wekutengesa madrugs. Ndiye futi ari kuorganiza ma6 party muno. Vane evidence nemawitness acho?
havana chavatiratidza. Vari ngoti evidence vanayo asi vachaibuditsa mukoti. Ko uyu shamwari yake Jimmy ari kumbosvika pane? Pana hana kusvika, asi DJ ari kuti akamuona akamira nemupurisa parodi teera azosungwa Ed. Parodi pana haanozosvika? Hana. Asi amaona kuti this sounds like a setup. Tikawana Jimmy kawekaweka ndo pachatangira nyaya. Manje munomuwana kupi? Imakati kumba kwava haswaninga. Zvinomuwana, asi chaungodiwa apa ndechekuti Ed atsvagirwe lawyer. Sekuti apa pane nyaya apa. Hanzvadzi yangu akatsvaga lawyer, asi kuti ndizive kuti chingori nyaya yeshamiso here kana kuti yane zvimwe, kana kuti vanhu ivava ndo vari kuita zvese. Yeah. Now that mataura nyaya yaEd inenge yekurongerwa chete. Zvondaro. Ende vaviri vari kuratidza kuti vanozivana. Kumaweta mizozibhawa inda. Sa pane kamahwani kandangopindawo so kanyaya karongondivhiringidza wanzwa apa kuedza kubata munhu wacho so ashaika. Ezingufa. Aiwa maya kuedza kutsvaya kuda kumufonera foni yake kutoratidza kuti yadzimwa haasi kubatika. Atiza kutizwa ndiani? Andikaunoziva kabhebhi kai kanogara padheni pangu kufrandi kaka. Akashamwari kamira ndayo ndokaziva. Ikako. Mavharwa bhegi. Iwo ufunga kuti ungatambe nemabhebhi emudzikinyira aya wakatadza kuvharwa iwo. Maya. Andombovharwa bhegi. Saka chii murume mukuru kubva wadaiso kutanga amena. Iwo unodudza kuti iwo waitsomana nebhebhi repadheni. Ayo uri mombe. Ayo zvaizvo zvindazvokudya. Chero kuti madamu yako isoft. Madamu yako iyo isoft. Pari padheni pangu namaijeri. Unoziva apa tangovhiringano so zvema 2 minutes. Usati ba 2 minutes ena. Tazaona kuti anga chintumurwa chashaya mai. Wait. Unoziva soka uyu munhu anofanira kunga nenhumbi yangu chete. Unoziva ndamuti ende ndinotestwa abva aramba, but madam wangu previous day wakamuona achirutsa so ndona mutoona iti saka ende ikandotenga mapiti acho tionera nombe pamwe chete. Iwe munhu kwakutorowa pasi. Sikewo unondudza kuti wakaudzwa zvenhumbu yegirlfriend yako namadamu yako. Manazvindi muri kuzviodha kupi? Madam wangu hapana kana chaunoziva. Tairova maloki. Saka apa iwo wazoziva kuti nhumbu yako kana musazotesta mesi. Ende haufa kuzotiza uku. Azonga kuti abvise nhumbu. Maya, ndozvandototyira izvozvo. Because ndototyira kuti anogona kutoibvisa because wangu mai wacho zvese nemwana ndikuada shamwari. Saka pamwe hausi kudiwa ka otherwise. Wakudaro. What if munhu uyu anga agara atori mukadzi wemunhu oro nhumbu yacho haisi yako? And how much do you trust my baby marana? Chigame chinochiziva ichi. Apa usikuona kuti wakunyanya kutondifindurawo here apa. Kungotaura zvo. Gogoy. Makadi yenyu mata. Terivo, makadiwo. Terivo. Nai tainaripo ndandi kunokodwa kwake kwasi kudai. Asana kukuudzawo nemishamwari dzake. Kutiudza kuti kudi. Taini akatakura zvinhu zvake akabva aenda. Hatisi kuziva kwaariso. Kutakura zvinhu zvake kutama? Taina imbotaura zvokuti adaenda kumusha mwana wake kurwara asatambira shoko. Kutotama akaenda. Ende zvikutotinetsawo isusu kunge tanga tisingagarisane zvakanaka. Kana I think inyaya kungotiwo munoziva kuti kana munhu uchinge watambira shoko unogona kupanika ovhavhiringika utadza kufunga zvakanaka. Zvekusvika pakutama.
indofunga kuti pamwe paaifunga kuti achadzoka kana kuti akasvika kumusha kwacho akanzi navabereki vake asadzoka. Pamwe uri right, asi ndiyo nyaya iripo hasi sipo. Aho. Alright, mother, maita basa. I've heard you already, baby. No, kana ndikati ndikuita chinhu ka ndinenge ndichitochiita. You uri kumhanyira upi? Aiwa, that's what you always say, Simon. Indaneta netuma business tuma small tuma diri tudiki kuti hai tukakopo. Baby ka, big deals are hot deals. Zvasiyana nekutora tuma small drugs and delivering them to my schools and my offices. My hot deals iwayo ndo anechitoda. Izvinezvi look, your wife anga ari ku India achita ma big deals. Why usingandipinzawo ma big deals iwayo? But you know she does her own deals at times. Anyway, okay. Let me think about it. I'll think about it. Because you see, my deals they abroad, I had only one, you know. You need to work with others, especially the first time like you want to do your Baba, don't worry, I'm covered. Dakato recruiter to one twangu to neshtondi tamba friend shodi didi. Baby. As you move fast, and it is. Now you're getting me worried. You actually even overtake me in my own deals. Anta unditori serious. Why would you say that? Because ndakakuudza kuti inini I don't mind being a second wife. Nditi izvino ndaneta nekunzi gombwe remusha risingaroorwe mbau haisi nyaya yemari kana kuti chii but undiseka. Why don't you tell them that you are what they call the rich auntie these days? Okay, jokes aside, I'll look into that. You know we're about to start our campaign. So atidi maskandaos anditika. Yeah. But as soon as the dust settles, you won't have to even look for me. You know that I love you so much. Okay. Yeah, saka ndo zvakataura nakomishina when it comes to madues edu, we have to like. Oh, Daniel, you're here. Ndafunga kuti haupo Ken. Welcome back, ma'am. Thank you. When did you get back? Nasufila bonus. Saka I had to cut the studio show today. Chiri kunetsa? Ndakajika lacho nezuruka. Saka I think I expire or something. Get well soon. Thank you. So, apart from this advice from the commissioner and the bishop, what else is new? What's the update? Well, nothing much, but tachida kuti timbeta lay low when it comes to madues edu until you win your campaign. But sweetheart, you know the campaign needs money, huh? Loads of it. So we cannot totally close shop on the businesses, but rather we should just choose which ones to pursue. Like which ones, Mom? Because any little exposure into criminal activities, then your campaign is finished. Are you threatening me? No, I'm just trying to make you see the reasons here. Because in side kwangu kutorine high rate campaign chaitika when it comes to girl child and child abuse. Inini kutuwana vasikana kwandiri kwa kutuonesa. It's now a high risk, Mom. But then don't get the girls. Go for their fathers and their mothers. Do you know how many people are willing to sell their kids for money? And it's not like you are actually doing them a favor. Look, you are taking their unwanted babies and you are selling them to people with money who cannot have kids. So in other words, you're actually saving their lives. Well, I'll have to
weigh the risk first. Daniel, you're quiet. I know our schools were mushy, but I'll need your input on this one. Yeah. Do follow what you say, and yeah, ndakunzwai. But inika currently I'm pushing studio, and this gives me little to no time to do anything else these days. My hands are full. Why do I feel like you two want out of this business? Who got to you? Tell me, chichezo chitunya soitika panapa. We are not. Be honest, babe. Yes, mom, we are tired. In fact, I'm tired of these dirty deals. Dirty what? These dirty deals are the ones that brought you two up. Huh? Living in the suburbs where you bath with hot water. Going to these expensive schools that you went to. This luxury life that you live in. So please, I don't want to hear any nonsense about dirty deals. You hear me? Does your father even know what Does he know? Where are you, mom? Why would you understand? Yes, mom, I understand. Good. And I want you to push your merchandise this week and finish it all. There's a new consignment that is coming in and I want it all gone. And this is not some cheap stuff that you sell kuma ghetto. In fact, Daniel, no more ghetto deals for you. Only high end, where there is real money. Okay? And it's also less risky. Okay? Sure, mom. Tutesi. I have a reporter that's coming in tomorrow. Okay? And I want you to be nice when she gets here. Dirty deals. My chicken. Mama, sukani. My msadaro ndukumbirao. Mama. Amai. Avasikumbuka. Handisikuziva ini ndangosvika unchipa kwandiri kubva ndikawana vakadai havasikusumuka vasikuita sevari kubuda masiriri amai tete ini ndistroke Obonyasha, manyaka parodha pontsvaga mushikashika timanyenewo clinic. Mama tete, chine munorongedza hembe dzavo uko. Musazokanganwa kamatoiletri dzavo handiti. Ndisare nawe ini. Amai. So baby, let me love you and leave you. That woman is home now. Oh, I almost forgot. Ndakaona mukoto my newborns. Mukoto wechiwi. Kuchechi kwasekuru vangu. Vane vakabara vana. Vaende kuchipatara. So you see. Well, I'm trying to follow, but I'm still lost. Baby, you can't be this slow. Ndrukuti ini kana munhu akabarirwa kumwe kunhu kusiri muchipatara. It means no birth record, no birth certificate. I see. So they are not, these people are ghosts. They are not in the census records of this country. Meaning, vakabatwa marounds. No, with no official national registration records, they have no identity. Chet. Which means they, You're a genius. I told you that now I'm ready for my big deals. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. And I'm gonna get you in as soon as possible. Good. All right. Wow. You know, I wish I didn't have to go home now. No, but you know I can't stay. I can't, baby. But I'll be back soon. Okay? It's okay. Yeah. Zoendwa mwanangu zizoendwa kwewe hanzi madam yako iyo ida kuvhura rehab muno mugeto mulocations izvo zvobude zvemadzimai ana ndana chandagwinyira kana ipapapa ukada kutanga unozopikisana naye nharo kuti izvi zvinhu hazviite wato unsupportive unsupportive pabusiness isiri riri unrealistic sure
ati iwo wacho futi une mari yekutambisa iwo yekusapota uzinisana nebasa rese iwo iwo uruti nyaya yemari ra saka chi maya ndara I think my wife has some unsolved issues that onadzo mulife make chaimo chaimo and this rehab if it's going to take a time and off my way so be it nditoti wisha utoti dai zvabva zvatora time yake yese zvekuti she won't do anything else iwe iye haisi yato punishment here majero nadzo mushere wakambosvika pamwe level yekuti yo unomboda kutora break so tora break nemukadzi wako so zvekuti unosvika pa level yekuti unoita ngoshati eke marriage yacho ndosaka ndati say no to that handikokuona nyaya ndayo nayo nhau yandayo nayo yataine ona uza wana wakawaka vanozomboita kamwe kakuda kurelaxa so kuti kana wakagara kumba wako vanotogara zvavo vatoti pweshe varipo padheni havatozivi kuti kutotigara pamba iwoka katori kamwe kaozoni katete tichitorwisana nako handikuona but inini hangu bataraso hakuti achowani kareve nhema hamajeri sometimes anombotrya aiwa she tries last time apa pane kanhamba kakandirovera kekuti anaonzwa mavhauvhu akuvhurika akavhurika one problem yake one speaker ishi maijeri kana atanga kutaura shamari ka anyarare mukadzi uyu anenge akutoda zvedhudhu iwe dhudhu newe iwe ndochijaidza mukadzi iwewo iwe utaura kuti maijeri vanotorwa newe iwewe saka anotomborwa newe saka vanorwa nemukadzi keyo saka takutongomirira tinzwe mangwana acho kuti vanenge vamuka sei handiti but since doctor ataura kuti it's a mild stroke I think vanodischargwa early ini mukwama ndakutodya handimbodi kukunyeberai banyashi zviri kuitika izvi unai amai inyaya dzashamiso dzese idzi dziri kutokonzeresa ndizvozvo ndizvo chaizvo ipapa handiti tanga taenda kumba kwemukomana wacho kunoona amai vacho kuti tinyatsonzwisisa kuti zviri kunzii handiti zvese zvakaitika ndisipo amai guru ngatichingoregai kuramba tichinetsana nenyaya yashamiso iyi chiri kutongodiwa paka ndichikuti tinamate kuti mwana adzoke kumba chete pandambonzwa kuti hangu kuti polisi yaita yaisa roadblock pakarina plus news dzacho dzatoiswa patv nemanewspaper izvo kana vadaro vagonaka aiwa zvakanaka izvozvo asi isusu naamai takabuda tikaenda kumapostori tsanangudzo dzatakaudzwa zvakaoma baba anyasha teteka manje mukada kuita zvekuteedzera zvamunoudzwa kumapostori munoita bp imi vanhu vaya havasi vekuteerera zvachose hanzi kumapostori kwacho hanzi mupenyu anodzoka zvanzi mupenyu kudzoka anodzoka asi mhepo yakasimuka mhepo yedutu iri kubva kumusha kwana baba vashamiso ende ndiri kukonzeresa kuti mwana atetereke zvaari kuita izvi potse nemimba iyoyi zvimwe chete zvinhu zvacho zvisiri kumbonzwisisika so saka inini zvandiremera ndoti amai ndoti shamiso handichazvikwanisa imi teteka musataure semusina hama muchitiona tiri panapa kudai tiripo kuti tionesani nekubatsirana kufunga kuti todii saka manga mati todii apa manje ameno amai wangu ati tiende kumusha kwana baba vashami vacho tinovaudza zviri kuitika nezvakaitika kumwana nekurasika kwaakaita potse vari kutozviziva zviri kuitika izvi kana amai vanga vataura kudaro handioni pane chakaipa kunongoendwa kumusha kwana shamiso kwacho sekuti zvamai manje let's just do anything chinoita kuti shamiso adzoke okay manje manga muchiri kukuziva here kumba kwacho
kumba kwevabereki vababa vashami ndokuziva pamasasa. Nawo zvakanaka. So amai Nyasha. Bonyasha. Iweweka kana mai vakanzi vadzoka iwo tosara pano. Kana vasina iwo ndonunga wakuenda kupi? Pora chienda kumafizits uko. Isusu tichamukira ikoko kuvhiziti ya6 makuseni. Then tozoenda kumba kumusha kwana baba Shamiso kwacho. Handiti ndizvo? Alright. Saka mondigira kahembe dzangu kuseni. Nekuti ndakutombosara natete panapa ndirare nawo. Maigoro. Ndai munobikira baba Nyasha komba. Aiwa, pastate yamuri hazvitoti tikusiyei mega tete. Ndinosara pano nemi. Saka regai ndiende ndikubikirei something. Handiti? You're back. Welcome home. How was the trip? It was good. The new consignment is on its way. Perfect. So, what is this nonsense I'm hearing, Nemana Wakone? Hansi, this whole laying low business. All that. No, it's all coming from the bishop and commissioner's advice. As soon as that chick, I think they have a valid point, Ipapwana Bishop. What do you think? Oh, well, yeah. But we cannot close shop. We need to keep the other businesses running. But it's not just that. You know, Daniel, the point blank put hands, hey, I'm tired of these deals. I want out. Dirty deals is exactly how we put it. I don't blame him. We have spoiled these kids to the core. As Daniel achifunga he can just bail out of this one, he's got another thing coming. I don't even understand how anyone would want to live this kind of lifestyle that we have. Unless if he's getting some outside influence somewhere. You know what? I'm actually suspecting that stupid girlfriend of his. Sweetheart, Daniel is just a boy. That one, you know what? I could not even read it. I think she's on the fence or something on this one. You know, the last thing we need is to have weak kids who will just bail out on us on the work that we've put our whole lives on all this while. No. Don't worry. I'll talk to him. So, where were you? I know you were not at the office. Who is she? Are we there already? Come on. I could smell it the minute you walked into this house. And please, do not let your hose be the scandal that's going to sink us. And I hope she's of age this time. Don't worry. You have nothing to worry about with this one. Zoitwa, mwanangu izizoendwa choita, vese isu totenda kuti tapepuka tichipema mweya wacho waipa wakuzari